pana waparidzwa vachiparidza mazuva apfuura majezi mene vanhu vemagitari. Pane mwe ndakatotumirwa ndikati munhu akanyanyisa kurasika zvokuti ndikaresponda kwaari ndindamuremekedza. Cold hard facts about the music industry. Zoti kushumira hongu but kubasa futi. Ndizvozvo. Saka ndituta zvokuti kubasa pane nyaya dzemari. And hapana kusina matsotsi kuchechi ariko munyika ariko munodhila sei nenyaya dzemari. Tozoti kune vamwe vekuti kana makuda mari vanogonotanga kuvhurirai mavhesi anosapota kuda kunyima ikwaroda kuita. Ini kana chechi yangu chaiyo ndakavaudza kuti kuindustry yakazvimirira yoga kunove ndo kubasa kwangu kukuti kana ndichipisa matides kuchechi ndo mari yacho kwainobva. Mukasandibhadhara imi ndakuitirai zvinhu munoda kuti mari yacho ibve kupi? Mufundisi anonzi anodya chepapulpiti, ndiyo pulpiti yanguwo. Saka chiregerai kundidzorera kumba nenzara, nokuti vadzimai vangu vanoti mama enda kunoimba titambire iwoka. Andiwazvonaka. Saka tese tinofanira kuguta todya. Ini ndiri manje ndozozva kuti yondobvisa kuti ndiendese kuchechi ndeipi. Kuchajai kwandinoita ndokuchajai mari shoma iya yokuti imi hamurwadziwi iniwo handirwadziwi. Vachipana vanorwadziwa. I know. Nyango muka 2 cents chantaura kuti aiwa shoko raMwari rinoti even pana vaparidzwa vachiparidza mazuva apfuura vaingotaura kuti majezi mene vanhu vemagitari. Pane mwe ndakatotumirwa ndikati munhu akanyanyisa kurasika zvokuti ndikaresponda kwaari ndindamuremekedza. Muzaita kuti hamufani kupiwa mari. Iwa ndakadzidzira ndega ndini ndinodecide ndoda kupiwa mari here kaundi kwete. Hamuna kumbosangana nemacases akadaro here kuti makuda mari motanga kunzi hauchana mati akawandisa. Ndinokumwe kwandakaenda kune rimwe sangano kwakanzi toda kupa baba love offering, mari ikazara dishi kuti tundu. Guess what? Takapiwa $10.